Kana uchoenda kwa mbuya upi wa wega. Mbuya lekwa nikuwe wanjino ziva kisha. Manji uchafira susu kuzungaira kutonga mwanaka ya mwira kudaru. Saka ndu ita sei na imuruma akatiza kumpa uko. Kwa ndika kupa option B. Ika ita wesi. Una option B. Ndinae option B. Ndi uze isha ndiripa mawani isha. Ndiripa mawani. Ndu ita sei. Ndu kupa ka ripe and ready. Ka ripe and ready. Kani chanda? Hey. Unuka tora nditi. Hey. Ocho njo mirabachi. Papoto. Poto jayo. Wota. Kisha. And oh. Awu. Awu. Asimu zi msoro futi. Itishu. Akutarisi apa. Eh. Anu kutasa papi. Iti. Noku mutsa. Oh. Saka ntinonyo zidazi. Aishu. No garakari. Ndoto wachis garaipe nredi. Kanu tu garakari pa asha. Tanangura futi nsa zidazi. Unotura msho nganditi. Eh. Wodi. Wo uchonjo marire. Poto ilipasi. Eh. Chikafu chakichiri bai. Kutuwa lakutu upenyo waki wesi. Akuna sebai. Pa uma. Kitiro wa ere. Eh eh. Ora saka chiri kanje manya ndino chitaishi. Iri. Ora. Ana mukadzi kuchatarisa. Chada ini chete. Chatira zvatinotaura inini. Uchaita zvatinokudza ini. Dakazvitaura kuti mama kusaterera kunoita ngondo. Chi mukadzi chako? Chi chacho? Mama. Mamuru yake pano wa. Ah, GT, I should be. Why are you going to go?